Kusangana zvakare kwatiri kuita hapana paZero News Live, toona kuti aiwa vakomana mapolice commissioner aiwa vamuona kuti vakapinzwa panguva ino vopinzwa panguva yakaoma nokuda kwekunyarara zvavo kutosailenza pamusoro penhau yethat ndevele individual akashutwa nemuchina. But toona vakomana vanotoincreasa the decent pavakomana vana Advocate Nelson Chamisa vakadefenda the constitution vakaprotesta just a week. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa noti subscribe or like or the bell icon. Tipinda pano BBC Zimbabwe vanoposta this headline rounoi vachinzi mischief makers cautioned afresh. Vanoendera mberi vachiti when Zimbabweans went to the streets to defend the constitution of Zimbabwe against the 2030 mantra, the ZRP spokesperson didn't take time to respond, threatening people who were exercising their constitutional right. Chinese are publicly abusing Zimbabweans because they know that Zimbabweans have no rights in Zimbabwe and no police or army will defend them. Very painful. Vanhu vadiscover izvi kunoti aiwa munyika yeZimbabwe vanhu takunotoda nakana marights, hatina mapurisa, hatina masoja anotidefenda. Kunoonekwa mapictures muchiona that vakomana vakunge vari pamamaini muchiona vachidhimanda their salary, but unoona kuti muchina zvakamira chimushuta musoro. But kusvika naizvezvi the police asati yaissue any statement aiwa yekutevera vakomana vavo kana kuvabata accounted for. But vakomana aiwa vakangofamba zvavo vachitaura chiti aiwa it's aligned Nelson Chamisa defending the constitution. Kana the spokesperson mapurisa akutoissue a statement akutotsvaka vakomana ivavo kuti toda kuti vabata accounted for. Zvitiko zviitika munyika yeZimbabwe vanhu vachiona kuti aiwa marights avo they are being violated. Kudefenda the constitution kwavari kutoda aiwa even vanhu vemutemo mapurisa asi kana kutobvumira navo. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.